Right, I think mostly vakadzi ndo vanotsvaga vasikana vebasa kwese kwese kwavanenge vari kana pavanozonzi vawana basa mukadzi ndiye anenge approva. But nyaya ndayana inyaya inorwadza, inyaya inosiririsa yetika pamarondera apa. Asi kana uchangosvika uchangotibata pano paBombshell Television, you are all welcome. Kana uri returning subscriber tinongokuchingamidza, tinongokugreeta nemaoko maviri. Kana uri munhu achangotibata achangosvikawo nhasi, tokumbirisawo kuti ubaye subscribe button and like button pano paYouTube channel yedu, ndokuti ikure, ndokuti rionekwo video newakawanda. Mungoshare kumagroups nekumasocial media platforms enyu kuti nyaya idzi dzitenderere dzizikanwe newakawanda. Tingoitawo tese away nekudzidza pane mavideos atete tichingobuda nawo munyaya dzedu. Nyaya ganipinde munyaya yedu zvizere ngesingade kupedza nguva yenyu, nekuti ndoziva kuti munenge muchida kuzoona mamwe mavideos edu zvekare. So right now nyaya yaitika pamarondera ndeyekudai so. Mai vakatsvaga musikana webasa, vakataura naye, vakawirirana, vakamupinza basa. Asi musikana webasa ari kunzi aitamba chikudo nemurume wemukadzi uyu, kureva kuti vaidanana. So mukadzi aingosuspecta zvakawanda. So rimwe zuva akazoti abuda zvake achiti ndaenda kubasa, iye angakumbira off kubasa kwake. So mukadzi akasvika pakudzoka achibva kubasa, achibva kwaangaenda achiti ndaenda kubasa, iye angakumbira off. Akasvika murume akarutori busy kuita lula aritori busy pakufadzana nemusikana webasa. Ndopa akasvika pakubvunza kuti kona baba mwana chii, zvikanzi iwewe sezvo inini ndagara ndina mwana newe, saka tinogona ngorambana kana zvichinetsa stereki, because uyu ndatomumitisa atone pamuviri kudhara, asi iwewe tagara makore akaita akawanda hatina mwana tese, saka iwe ndounokwanisa kuenda. Imagine the pain yekuti iwe ndowatsvaga munhu uri kuedza kumubatsira, because kazhinji kana upinza munhu basa ukuedza kumubatsira, asi iye okupeya back nekukuputsira musha. So tikana tinewo vasikana vebasa tongongwarirawo nekuziva kuti they can do anything kana vachichida ende vanogona kutokonzeresa. So ndozvanaka nazvo musaura nhasi. Tell us what you think in the comment section below. Kana mune nyaya dzamunenge munadzo munongotibata todzitaurawo panapa. Itaipiwa nemhomzi vari kumarondera, hatichazotaure zvedu mazita, but ndo maitikiro ndo mafambiro ari kuita nyaya muZimbabwe. Zvinhu zvakaoma, zvinhu zvinongorwadza. Thanks for watching.